Regai nditende Jesu Kristu, Ishe naMwari Baba wedu wakatiwanira mukana. Ndiye wakatidzikinura zvikuru vokuponeswa kuti tikwanise kuwana upenyuzve, ambotimutsa panjodzi yerufu yatakanga takabatwa nayo. Saka panguva ino ndoda kuti nditende Mwari nemi vari kundinzwa vakanditeerera panguva inoyi, zvisinei nenguva nemwaka wachandinzwa nezuva rawachandinzwa. Siri vhangeri yaKristu yandinokwazisai nayo kwose kwose, ndichiti Ishe ngaakudzwe nokuda kweruoko, nokuda kwesimba, nokuda kwezita rake raakaratidza kuvanhu vose panyika vaakazarurira vakatenda, nevakanga vari vokurashika vakasatenda. Ndinogara ndichitaura ndichiti inini ivhangeri inofanira kunge ichitaura pamusoro paKristu Jesu. Chinonzi ivhangeri inyaya dzaKristu Jesu, zvaakaita kuupenyu hwedu, nezvaakaita kumarudzi ose, nezvaachazoita kune vakatenda kwaari, ndo inonzi ivhangeri. Zvimwe zvese zvatogona kutaura zvinogona hazvo kunge dziri dzimwewo nyaya, asi kana yaivhangeri tinotaura pamusoro pemuridzi webhuku. Saka ndoda kutenda Mwari uye ndichiti dzimwe nguva painotaurwa ivhangeri, kune umwe inoita sekunge chituko nokuti inouya isingatauri zvaanoda. Izvo ndogara achitaura ndichiti ichokwadi kuti ivhangeri haina kudhizainwa kuti itaure zvaunoda iwewe, zvandoda inini. Inototaura zvinodiwa nemuridzi wevhangeri kune vaanenge achida. Saka pane nguva yekuti unogona kutonzwa ivhangeri ichitaurwa, iwe wacho uri kutoinzwa wototanga kuva neshungu zvokuti zvinoita sechinhu chisina basa kwauri, tozonzwisa hedu kuti uyu ane shungu because haana kudhizainwa, haana kuiswa muurongwa hwekuinzwa. Saka kana iri vhangeri yemwanakomana, pane painoti kana ikatanga kutaurwa so, umwe munhu anogona kusatoinzwa, mumwe wotoinzwa. Vese vanhu vaviri ava hapana anenge aine simba kudarika mumwe, ainzwa neasina kuinzwa. Asi izvo zvinenge zvakaitwa naMwari munzwiri wengoni. Saka Mwari ndo vakagara vakazvirongedza kare muupenyu hwedu tisati tatombva panyika panapa, kurongedza vachanzwa ivhangeri yavo nekurongedza vasingazoinzwi futi. Izvozvo zvinoonekwa nokuti kune rinonzi gehena, kugoita upenyu husingaperi nekutambudzika kusingaperi. Saka zvoreva kuti kana gehena ririko, panotori nevanhu vakagara vakatozivikanwa naMwari kuti havachatoenda kugehena, kwozoitawo vanhu vakazivikanwa naMwari kuti vachava neupenyu husingaperi. Zvese izvozvo zvakaratidzwa nokuuya kwaKristu. Saka Kristu pavari kuuya, vachanzwa meseji yaJesu Kristu vakaitenda kwairi nokuti vakatenderwa kuitenda, ivava vatoponeswa. Vasingainzwewo, even vachinzwa imwe ivhangeri, vanongovawo vekuparadzwa saizvozvo. Saka ndo zvakaita ivhangeri. Regai nditende kuti ivhangeri yakanakira vayakanakira uye yakashatira vayakashatira. Saka pane paunogona kutoinzwa yorega kuva seinokufadza, wozoinzwa ichiita sokuti ine kakushingairira kainoita kana kuti kakurwadzisa kainoita, asi iwe uchitokwanisa kuiteera zvakadaro, zvinongoreva kuti wakagadzirwa kuinzwa. Saka ndichafara nokuda kwaizvozvo kuti pandinowana nguva ino yekushumirai, yandotenda kuti Mwari wakangondiwanisawo, kwete nokuti ndanga ndagona zvakanyanya uye ndinoziva zvakanyanya, kwete, asi nokuti wakangondiitirawo nyasha kuti ndingoparidza ivhangeri iyoyi, kuti vaiparidze vari mandiri, iyo vachiiparidzira kuvana vavo. Saka ndichatenda Mwari zvikuru nokuda kwemukana iwoyo, nokuda kwesimba iroro, nokuda kwenyasha idzodzi. Nhasi tichaverengawo shoko raMwari kubhuku yaLuke chapter 4 vhesi ya18 kusvikira pavhesi ya21. Bhuku yaLuka chapter 18
vhesi ya18 kusvikira pavhesi ya21. Saka tichaenda ikoko tondotarisa patichange tichitaura zvemusoro wenyaya unonzi wakadudzira rugwaro rwake. Thimu yedu inoti wakadudzira rugwaro rwake. Saka ndichaita zvishoma nezvishoma ndichiita zvokutaura chaizvo. Mwari vandibatsire kuti ndiite zvokutaura ndirege kuita zvokuparidza asi ndiite zvokutaura timbodzidza bhuku yaMwari kubva pachinyorwa ichocho. Now vhesi ya18 inoti mweya waShe uri pamusoro pangu nokuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo evhangeri. Wakandituma kuti ndidzidzise vakatapwa kusunungurwa kwavo namapofu kuti vavonezve, ndiregedze vakatsikirirwa nokuzivisa gore raShe rakanaka. Akapeta bhuku akaidzosera kumutariri akagara pasi. Meso avose vaiva musinagoge akamutarisa. Zvino akatanga kuvaudza achiti, nhasi rugwaro urwu rwaitika munzeve dzenyu. Ndinotenda Jesu Kristu. Panapa tikada kuti tiratidziswe magwaro iwaya nokuda kwenyasha dzaMwari. Jesu Kristu pavakanga vambokwira murenje vandoita mazuva ana 40 neusiku na 40 vakandoedzwa imomo nokuda kwadhiabhorosi. Zvese zvozvo ukazviverenga kubva kuchapta iyoyi kubva kumusoro kwayo inotaura zvakanga zvaitika izvozvo. Ndo zvakanyorwawo futi nemunyori anonzi Matthew pachapter 4 vhesi 1 kusvika vhesi 11 achitiudza kuti Kristu vasati vatanga kupinda muministry kushumira kwavo, vabva pakubhabhatidzwa naJohani Mubhabhatidzi pachapter 3 uchitarisa bhuku yaMatthew. Vanozonzi pachapter 4 vakatanga vaenda murenje kunonyengetera. Vakanonyengetera imomo 40 days ne40 nights. Ndokuzodzika. Pavakadzika ipapo vakaburuka vakananga paJerusarema, vakananga paNazareta, paguta reNazareta muGarirea imomo. Saka pavakapinda imomo ndokusvika paNazareta paakanga arerwa, ndokupinda musinagoge nomusi weSabata sezvavaisiita. Saka kana pakanzi Jesu akapinda musinagoge nemusi weSabata, kune vamwe vanokanganisika zvizhinji vanotibva vati Jesu akaindoza Sabata. Nyamba hazvisizvo zvakaitwa naKristu. Chinhu chinofanira kuzivikanwa nevanhu, chotofanira kunge tichiziva pamusoro pekuti waipinda sei musinagoge mavo neSabata, ndezvokuti ivo vakanga vagara vachipinda musinagoge neSabata. Saka Jesu wakanga aberekwa murudzi rwaJudha. Saka waitopinda musinagoge kwete nokuti iye waida kutonopungana navo neSabata, asi nokuti vanhu ndokwavanga vari. Saka haigona kusara ari kunze kwesinagoge, iye achivavarira kudzidzisa pamusoro pake kuvanhu kuti vatende kuti ndiye Mesaya. Saka waizoenda pavakaungana, iyo vachiunganira kurava, nochavainounganira musinagoge kwaiva kurabwa kwomurayiro. Murayiro wavaiverenga ndo waifanira kutaura pakuuya kwaMesaya. Saka Jesu Kristu waizopinda musinagoge nemusi weSabata. Kaverenga vaGaratia chapter 4 vhesi ya4 inotaura kuti Jesu wakaberekwa nomukadzi pasi pomurayiro, zvichireva kuti mazuva ese akaberekwa Jesu namazuva akararama pasi penyika wakararama mazuva eOld Testament, zvichireva kuti Old Testament ndiyo yakanga ichitenda kuSabata. Saka mumwe munhu akaona varayire kuti Jesu wakapinda muSabata zvakanyorwa mubhuku yaRuka, anobva ati zvakaitika muNew Testament. Nyamba Testament haitangiri pana Ruka,
testamende itsva haisi kutanga mabhuku atinoverenga ana Matthew, ana Mark, ana Luke, ana John. Testamende yaJesu yakatanga after kudzika kwomweya mutsvene pana mabasa apostora 2, nokuti ipapo ndo pakatanga function yechechi iyo yaKristu, nokuti pamunyori wavaHebheru anonyora kuvaHebheru achiti testamende haina simba kana wakaita achiri mupenyu. Saka testamende yaKristu inonzi New Testament yaifanirwa kuzofunctiona after death yaJesu nekumuka kwake. Saka zvoreva kuti inonzi testamende itsva inotangira mweya mutsvene adururwa, vana Peter vatanga kusumuka vachiparidza. Saka hatigone kuwana New Testament before mweya mutsvene asati auya. Pese ipapo panenge pachitaurwa Old Testament. Ndati kune mumwe munhu azvinzwisise, because paverengwa pachinzi akapinda musinagoge nesabata. Zvino vazhinji vanobva vati sabata richiriko, nokuti Jesu aitopinda musinagoge nesabata. Nyamba Jesu paaipinda musabata, musinagoge nemusi wesabata, waipinda iri sungano yakare, nokuti sungano itsva inongotanga chete mweya mutsvene adururwa. Vadzidzi navapostora vachitanga kuparidza evhangeri yaKristu, ndo panotangira New Testament. Saka chinyorwa chiri kunyorwa naLuke ichi ari kuchinyora muzviitiko zvesungano yakare. Saka tirege kurasika zvizhinji ipapo, ndoda kuti tisvike pakudzidza nyaya iyi zvakazara. Saka taverenga bhuku yaRuka chapter 4 verse ya 18 to 21. Jesu ndokubva apinda musinagoge achibva mugomo, ndo paakatanga kuita basa rake. Ipapa ndo paakatangira ministry yake achibva mugomo. Ambenge amboparidza ari mugomo, pamwe paakambenge adzika kubva murenje, pane paakazomboenda mugomo achidzidzisa vanhu vakauya muzviuru zvinenge 5 pachapter ya 5 Matthew. But panapa ndo paakavhura bhuku first time yake paakapinda musinagoge. Ndokubva avhura bhuku ndopapanzi akaverenga achiti, mweya waShe uri pamusoro pangu, nokuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo evhangeri, ukandituma kuti ndizivise vakatapwa kusunungurwa kwavo, namapofu kuti vavonezve, ndiregedze vakatsikirirwa, nokuzivisa gore raShe rakanaka. Akapeta bhuku akaidzosera kumutariri akagara pasi. Meso avose vaiva musinagoge akamutarisisa. Zvino akati zvino akatanga kuvabudza achiti, nhasi rugwaro urwu rwaitika munzeve dzenyu. Saka nhachiti tiri kutaura pemusoro wenyaya wakanzi wakadudzira rugwaro rwake. Now, chinhu chinofanira kuzivikanwa, wandogara achitaura chinhu ichi kune vakamboteera mari dzandoshumira nepandinoshumira, kuti zvinofanira kuzivikanwa kuti magwaro ose kubva kuna Genesis kusvikira kuzvakazarurwa anotaura pamusoro paKristu. Bhuku rinonzi Bhaibheri, shoko raMwari, rese rakanyorwa richidhizainwa richitaura pamusoro paKristu. Saka ndinogara kuti bhuku rinonzi Bhaibheri haritaure zvimwe zvinhu kunze kwaKristu. Kana tikavhura tikaverenga tikawana dzimwe nyaya dzisiri Kristu, zvinongoreva kuti musi iwoyo tavanzirwa chakavanzika chaKristu hachina kuzaruka kwatiri. Asi tikavhura bhuku rese, chero papeji patada kundoverenga, tinofanira kutodzidziswa pamusoro pezvaKristu kana mweya waMwari achida hake kutizarurira. Saka ndinoti kazhinji kacho kuti zvinzwisike, vanhu vanofanira kuwana bhuku yaRuka chapter 24, voverenga mashoko akataurwa naJesu paya paakanga asangana afamba navakomana vaibva kuJerusaremu vachienda kuEmausi, vaya vakanga vasina kumuziva. Paakasvika akazomedura chingwa achivapa, ndo pavakasvinudzwa meso avo, ndokubva vaona kuti uyu ndiye Kristu. Vhesi ya 27 yechapter iyoyo inoti, ipapo akatanga kuna Mozisi navaprofita vose, akavadudzira zvakanyorwa pamusoro pake mumagwaro ose. Zvino mukaverenga ipapapa muchanzwa kuti
akatanga kuna Mozisi navaprofita vose, zvichireva kuti kana pachinzi Mozisi zviri kureva the first 5 books kubva pana Genesis kusvikira pana Deuteronomy. Mabhuku iwayo anonzi mabhuku emurayiro. Saka obva anzi navaprofita vose, zvichireva kuti kubva pabhuku rinotevera racho after Deuteronomy tinobva tachiwana mabhuku anotevera ipapo panana Joshua zvichienda mberi uku akunzi mabhuku avaprofita, na ndovapatsanangurwa pachinzi zvakanga zvakanyorwa navaprofita vose, akadudzira zvakanyorwa pamusoro pake mumagwaro ose. Saka vhesi 27 iyoyi ndoda kuti mumwe munhu anoda hake kudzidza shoko raMwari atore time yake achinzwisa zvakanyorwa naJesu, zvakataurwa naJesu apa Luka akanyora. Zvinonzi ipapo akatanga kuna Mozisi, vhesi 27 yabhuku ya chapter 24 yaLuka vhesi 27. Ipapo akatanga kuna Mozisi navaprofita vose akavadudzira zvakanyorwa pamusoro pake mumagwaro ose. Zvinotsigirwa futi nevhesi ya 44 yechapta iyoyo inobva yati akati kwavari, ndiwo mashoko angu andakakuudzai ndichiri nemi, kuti zvose zvakanyorwa pamusoro pangu mumurayiro waMozisi napavaprofita napamapisarema zvinofanira kuitika. Saka ipapa kana uri munhu hako ari kuda kungonzwisa shoko raMwari asina kusindimara kana kufunganya kwaakaitwa kana kupakwa imwe ivhangeri akapakwa nayo nenyika inoyi, anoda haki kudzidza magwaro, uchanyatsoziva kuti kana vhesi chiti zvakanga zvakanyorwa mumagwaro ose, zvoreva kuti mubhaibheri kana mubhuku rinonzi shoko raMwari hamuna nyaya inotaurwamo isiri yaJesu Kristu. Saka panapa tiri kufamba nemusoro nyaya yokuti wakadudzira rugwaro rwake. Saka Jesu paakasvika musinagoge akangonobata bhuku yakanga yakataurwa naIsaya. Muprofita Isaya ndiye akaprofita mashoko iwaya, but mashoko akataurwa naIsaya aitaura pamusoro paKristu. Saka uchanzwa pari kunzi akatanga kuna Mozisi navaprofita vose, zvichireva kuti hakuna muprofita chero ari muOld Testament akaprofita nyaya dzisingataure Kristu. Zviitiko zvese zvakaitika muTestament iyoyo zvinodudzira Kristu. Zvingatonetsa kuti munhu anzwise kuti apa pairevei, asi kana tabuda tavhura bhuku tikarirava so tichinzvera Kristu, tinobuda nenyaya dzatinozonzwisa kuti zvechokwadi apa paitaurwa Kristu. Saka akataura kubva kuvaprofita vose namagwaro ose akanga anyorwa muna Mozisi kusvikira kubhuku dzose, ndokuonesa kuti zvese zvakanyorwa imomo ndezvangu. Saka nhasi tine gwaro reproof yekuti zvanga zvakanyorwa mumagwaro zvese zvaitaura pamusoro paKristu. Ndo panonzi Jesu akapinda musinagoge ravaJudha ndobva avhura bhuku rikuti mweya washe uri pamusoro pangu. Iyo itsamba yakanga yataurwa yaakanga akavhura ipapa yakanga iri tsamba iri kuna Isaiah 61. Saka tiri kuti Jesu musi uyu akaverenga bhuku raIsaiah, ndo paakawana pachapter 61 verse 1, ukaverenga verse 1 to verse 2 kana kuda kuramba uchidzika nayo paitaurwa zvese. Ndo paakaverenga ipa panoti mweya washe Jehovha uri pamusoro pangu, nokuti Jehovha wakandizodza kuti ndiparidzire vanyoro mashoko akanaka, wakandituma kuti ndirape vane mwoyo yakaputsika, kuti ndiparidzire vakatapwa kusunungurwa, nokuna vakasungwa kuti vachazarurirwa, kuti ndiparidze gore rengoni dzaJehovha nezuva rokutsiva raMwari wedu, kuti ndinyaradze vose vanochema. Saka muri kuona here kuti vhesi yandaverenga apa iye zvinozvi ndiIsaiah chapter 61. Izvozvo ndo zvakanga zvichiparidzwa naJesu musi waakavhura bhuku raakanoparidza pasinagogi paNazareta.
ndizvo zvimwe chete zvakanga zvakanyorwa mubhuku yaIsaya 49 vhesi ya8 ne9. Pakanga pakanyorwa futi mashoko ekuti zvanzi naJehovha, ndakakupindura nenguva yakafanira, ndakakubatsira nezuva rokuponeswa, ndichakuchengeta nokukuita sungano yavanhu, kuti umutse nyika nokuvagarisa nhaka dzakanga dzaparadzwa, kuti uti kuna vakasungwa, budai, nokuna vagere murima, zviratidzei, vachadya zvokudya panzira, namafuro avo achava zvikomo zvisino zvibereko. Mashoko ese aya ari kutaurwa aya ndo aitaurwa. Saka kaverenga bhaibheri zvakanaka uchaona kuti haazi ari kutaurwa ipapo, haasi Isaya ari kunzi mweya waShe uri pamusoro pangu. Vhesi iyoyo haisi kutaura pamusoro paIsaya. Ukaiverenga literally unogona kufunga kuti pari kutaurwa ndiIsaya akanga achinzi mweya waShe uri pamusoro pake. Nyamba Isaya waiprofita Kristu ainzi ane mweya waShe pamusoro pake ndiKristu. Saka kana pachinzi mweya waShe waiva pamusoro pake, Kristu ndobva azoprofita, azozadzisa zvinhu izvi. Saka paaverengesa rugwaro irworwo abva apedzesera achiti, because ukanyatsocheka zvakanaka vhesi ya17 yechapta yataverenga ya4 Ruka 4 ukatangira vhesi ya17 inonzi akapiwa bhuku yomuprofita Isaya. Zvino akati aipetenura akawana pakanyorwa panoti. Saka tikanoverenga zvakanaka rechirungu rinobva rati, and he was handed the book of the prophet Isaiah, and when he had opened the book, he found the place where it was written. Jesu Kristu akanga asina kuenda kuchikoro kana kundodzidza aiyowo, zvokuti paakaverenga vanhu vanotonzi vakashamisika nazvo, kuti waverenga sei rugwaro rwakadai iye asina kumbodzidza, zvichireva kuti hapaida kudzidza kuvhura bhuku inotaura zvake, because bhaibheri shoko raMwari rinotaura pamusoro paKristu. Saka wakadudzira rugwaro rwake kutaura nyaya dzake dzanga dzakanyorwa murugwaro, hazvaimboda kuti Jesu aendere kuchikoro izvozvo. Saka akangonovhura nokuti mweya waShe wanga uri pamusoro pake, ndobva adudzira pamusoro pezvakanyorwa zvake, pamusoro perugwaro rwake. Saka tinoda kuti tichienda nayo vhesi by vhesi tidzidze zviri kutaurwa ipapo pamusoro penyaya iyoyi. Saka kana pachinzi wakatora rugwaro ukaverenga vhesi iyoyi inobva yanzi rechirungu rinoti he stood up to and read, zvichireva kuti Old Testament system kana poverengwa murayiro, hapana munhu aiverenga murayiro akagara. Waifanirwa kusumuka womira woverenga murayiro kusvikira wapedza, kana wapedza wogadzika wogara pasi. Murayiro wacho wanga wakanyorwa pascroll, chinonzi scroll ranga risiri Bible kana bhuku rakaita seratoverenga iri. Chaiva chinhu raiva chainzi scroll ipapo, chaiva chibhuku chaitaurwa ipapo, chakanga chakanyorwa chainzi papyrus paper ndo raishandiswa kunyora scroll, kana kuti paleather on which the law was written. Saka ukatarisa bhuku iroro raitaurwa ranga rakanzi scroll iroro ranga rakareba 23 feet kureba kana 7 meters kupamhamha kwaro kwanga kwakakura, zvakanyorwa pane chinyorwa chakawanikwa mu1947 muDead Sea, zvichiratidzwa kureba kwanga kwakaita scroll iyoyo. Saka uchaona kuti Jesu ndo paakandoverenga ipapo, averenga chinhu chotobva agara pasi, but anobva atapedza kuverenga mashoko ese ataverenga kubva kuchapter ya4 vhesi 18 to 21, anozoti pavhesi ya21 akati, zvino akatanga kuvaudza achiti, nhasi rugwaro urwu rwaitika munzeve dzenyu. Saka kana Jesu achiti rugwaro rwaitika munzeve dzenyu,
zvoreva kuti parwaiverengwa vachiti ndiisaya aitaurwa ainzi mweya waShe uri pamusoro pangu, because vachiverenga Isaiah 61 they could easily interpret kuti ndiisaya ari kutaurwa. But Jesu paakasvika akavhura bhuku iyoyo ndobva achitaura akati mavhesi zvandaverenga apa zvese zvaitika panzeve dzenyu, meaning kuti the scripture yaIsaya yaitaura pamusoro paJesu Kristu, uye ndiye akanga ari the fulfillment yebhuku iyoyo, ndiye akanga ari kuzadziswa kwerugwaro rwaIsaya achiti mweya waShe uri pamusoro pangu. Saka wainzi mweya waShe uri pamusoro paKristu rwanga rwuri rwei? Saka uchaona kuti Jesu Kristu iye ndiye ari, kana tichitaura zvekuponeswa nokusunungurwa kwevanhu nokudzoserwa kwevanhu upenyu nezvose zvingataurwa pamusoro pesalvation yevanhu, he is the alpha and the omega. Saka hakuna panotaurwa salvation kana kuponeswa kwemunhu patingataura tichiisa umwe munhu pakati apa. Tinoti kana achinzi alpha and omega zvinoreva kuti ndiye kutanga kwesalvation uye ndiye mupedzesi wesalvation. Saka pakati pese apa hapana umwe munhu anenge aripo, iye Kristu chete ndiye akadhizainwa, ndiye akagadzirirwa kuponeswa kwevanhu vose. Saka kutanga kwesalvation yemunhu ndiJesu uye achaipedzesa futi ndiJesu. Pakati ipapa pese apa panenge pachifanira kuparidzwa futi Jesu. Hapana mumwe munhu anopinda pakati pesalvation yemunhu. Kudzikinurwa kwemunhu kuri muna Kristu, kuponeswa kwemunhu kuri muna Kristu, kubviswa kweurombo hwemunhu kuri muna Kristu. Zvese izvo hazviitwe chero napasta, zvese izvo hazviitwe chero naoverseer, zvese izvo hazviitwe chero nabishop, zvese izvo hazviitwe chero naapostle. Hakuna munhu anogona kumira achitaura kuti ndini ndakatakura salvation yevanhu, and hakuna anogona kuzotaura achiti inini ndini ndinogona kudzikinura vanhu. Saka unogona kutodaidzwa uchinzi mangwana kune deliverance, iwe ugotoenda uchitonzi paine signboard kana chiya chinonzi chibhodhi chiya chekuratidzira kuti chekuadvertisa chiya chototaura kuti nemusi wa30 May nemusi wa30 June kuchange kuine deliverance yemhando yepamusoro, vanhu vanofanira kuuya kuno kuzodhilivhwa. Iwe wotomhanya uchiti ndiri kuenda kunodhilivhwa. Deliverance idzikinuro. Dzikinuro yemunhu haigoni kuitwa napasta. Dzikinuro yemunhu haigoni kuitwa naany human being. Inoitwa chete kana munhu achinge awana evhangeri yaKristu. Inoitwa chete kana munhu achinge aiswa muna Kristu. Saka tiri kutaura kuti wakadudzira rugwaro rwake, zvichireva kuti paakaverenga pabhuku yaRuka chapter 4 verse 18 kana ukatangira verse 16 kusvika verse 21, panga paine paakanonhonga bhuku, paakanonhonga scroll, rugwaro rwaIsaya rwaiti mweya waShe uri pamusoro pangu, zvanzi nokuti wakandizodza. Saka uchaona kuti ari kunzi wakandizodza ndiMwari vakazodza mwanakomana wavo. Mwari ndo vakazodza. Saka kuri kuti kunonzi kuita, that is to, in other words, in English version, that is to consecrate. Consecration kuti kuzodza ikoko kuno ukatora vari rekuzodza unofunga kuti rinongotora mafuta obva wozodza, but rimwe the deeper meaning of anointing chinonzi kuzodza, it's anointing. Saka ukanzwa chinzi mweya waShe uri pamusoro pangu, obva ati nokuti wakandizodza. Saka anga aine mweya waShe ndiani? Ndiye Kristu. Aiva nawo sei? Ukaverenga chapter 3 verse 16 zvinonzi Mwari pavakada nyika vakatotuma mwanakomana wavo akaberekwa ari mumwe woga, zvichireva kuti zvinoitwa naKristu hazvina mumwe anogona kuzviita. So you need to be very careful here. Zvinoitwa naKristu hazvigonekwe nemumwe munhu kuti azviite.
vanhu vangatoita zvinhu nezita raKristu kwete kuti munhu ati ndindakaita hazviite. Saka uchaona kuti anoponesa zvonzi Mwari vakatuma mwanakomana wavo vakaberekwa ari mwoga kuti ani nani anotenda kwaari ave neupenyu husingaperi. Saka Jesu panapa ari kuti mweya wacho uri pamusoro pangu, zvichireva kuti iye chete Jesu ndiye ane simba, ndiye akapiwa, ndiye ane mandate yekudzikinurwa, ndiye ane mandate yekuponeswa, ndiye ane mandate yedeliverance, ndiye ane mandate yekuoneswa kwevanhu, ndiye akapiwa kudzikinura urombo hwevanhu chete. Ndiye ane mweya washe, ndiye ane that authority. Zvonzi mweya washe uri pamusoro pangu, zvonzi nokuti wakandizodza. Akazodzwa hawo. Saka tikatarisa kuzodza vara rekuti Messiah, because Israel yanga yakamirira Messiah. Messiah ivara rechiHebheru rinotorwa pamutauro wechiHebheru vanoriti Mishak. Mishak zvichireva kuti anointed, zvoreva kuti kuzodza. Saka Jesu paari kunzi mweya washe uri pamusoro pangu, uchaona kuti haasi Isaiah, because Isaiah anga asina kumbozodzwa. Isaiah was not anointed. Isaiah was just but a prophet. Saka patiri kuverenga Isaiah 61 iri kududzirwa naJesu achiti rugwaro urwu rwaitika nhasi munzeve dzenyu, zviri kureva kuti ari kuti zvakanga zvichitaurwa navaprofita ndini izvo. So panapa Israeri yaifanira kuvhunduka yotarisa kuna Jesu Kristu, yobva yatarisa mafeatures akaprofitwa navaprofita vayo, yosvika pakutenda kuti ndiye aipupurirwa namagwaro. Uye mweya washe wakanga uri pamusoro pake nokuti ndiye anga akazodzwa. Vaifanira kuziva kuti zita rekuti Messiah riri muchiHebheru Mishak zvinoreva kuzodzwa. Saka pavakangonzwa kuti mweya washe uri pamusoro pangu, vaifanira kutsvaka vobva vanzwa kuti nokuti wakandizodza. Saka muzodziwa waMwari ndiJesu Kristu. Saka kuti Christ zvinongoreva kuti Christos muvara rechiGreek. Christos zvinoreva kuti the anointed one or the chosen one. Saka Jesus, paanonzi Jesus Christ, zvinongoreva kuti ndiye Jesu muzodziwa. Saka hatigone kuwana muzodziwa in the form of a human being, because kuzodzwa kwacho kwakaitwa pana Kristu, ndiye anga aine mweya washe, iye akazodzerwa basa rekudzikinurwa kwevanhu. Saka panapa pawakadudzira rugwaro rwake achiudza chechi yanga iri paNazareth kuti ndini muzodziwa, ndini wakasanangurwa, ndini uyo mashaki pamusoro penyu kuti muponeswe muwane upenyu. Ndobva atsanangura achiti basa romuzodziwa kudini. Ngatitarisei macharacters emuzodziwa. Ndobva ati abva adudzira pachena panapa akati mweya wacho uri pamusoro pangu nokuti wakandizodza. Saka iye chete Jesu ndiye akanga aine mweya washe. Ukanyatsotasa even pamazuva akauya Kristu, hakuna mumwe akanga aine mweya washe. Vadzidzi aitoita vekutombopawo portion yemweya yesimba kuti mboendaiko muri 12 munoporesa modi. Ukaverenga Luke chapter 10 vakatumwa paya vachinzi fambai muguta munodii moita zvamune maita, uye vainzi muende kuguta ravaJudha chete, musaenda kuguta endai kuguta ravaIsraeri, musapinda mumaguta avaHedheni. Vaenda ikokoko vachinoporesa nokudi vaiti vadzoka vakati varwere vanopora, taona mabasa mazhinji achiitwa. Jesu akati musafara naizvozvo, asi dai magona kufara kuti muzive kuti mazita enyu akanyorwa here mubhuku yeupenyu. Zvichireva kuti healing yavaiita yanga isiri yavo, vanga vatongopiwa portion of the power kundoita, but healing, muridzi wehealing ndiJesus. Saka hakuna munhu anogona kutaura kuti uyai panapa ndikuporesei. Hakuna munhu anogona kuisa billboard achiti musi wa 23 June ndichange ndichita deliverance yakapenga.
ukaona munhu achitaura mashoko iwayo anoreva kuti ari kumonyorora magwaro, because simba iroro nemandate iyoyo yakapiwa munhu akanga aine mweya washe uye akanga akazodzwa. Muzodziwa washe ndiJesu, Jesus Christ the Messiah. Christ ndokuzodziwa. Saka hazvigoneki kuti paite mumwe munhu akazodziwa, because vanhu vakangozodzwa vakawanda. Pane mistake yekuti tisaziva, tirege kuziva munhu anofanira kudzikinura vanhu, because anofanira kudzikinura vanhu is the Messiah. Saka kana paita mumwe futi Messiah futi, taane mumwe Messiah wefake. Saka hatigoni kuwana futi mumwe muzodziwa futi panyika panapa kunze kwaKristu. Saka Jesu wakadudzira rugwaro rwake. Saka panapa apa hatigoni kutoti munhu ati ndinonzi muzodziwa washeni, hazviite, because muzodziwa ndokuti Messiah. Saka ukashandisa kuti wewe uri muzodziwa, uri kuzviti ndiwe Messiah. Saka nochizviti uri Messiah, uri kutaura kuti iwo ndionogona kuita basa iri riri kutaurwa panapa, raakuzotaura kuti ndiwo raakatumwa kuzoita iwo wava kuti ndionogona kuita iroro. Saka unenge uri antichrist. Saka kana tichitarisa evhangeri tichida kutarisa nhema, tinotarisa zvinhu zvese zvakadai so zvekuti Messiah ndiKristu, Messiah ndiJesus. Saka Messiah inonzi muzodziwa. Saka hatigoni kuzoita mumwe muzodziwa panyika panapa futi umwe futi, because pakangoita mumwe muzodziwa futi patova necontradiction. Saka unotofanira kutotya even kana kuine vanhu vanokudaidza kuti muzodziwa waMwari, iwe vhunduka waudze kuti handisi muzodziwa, because vari kuda kuti vari tokuita Christ, vari tokuita Messiah. Messiah chete ndiye the anointed one, because the anointed one ndiye anofanira kudeliver vanhu. Saka pakangoita mamesaya akawanda-wanda, pane duplication yezvinhu zvakawanda, pakufanirwa kuzoita futi zvimwe zvinhu zvakawanda zvekuti vanhu vadzinze kuti uyu mesaya uyu ndewe chokwadi here, uyu mesaya uyu ndewe nhema here, because mamesaya akangowanda taane problem yekuidentifya mesaya wechokwadi. Saka wechokwadi tinomutsvaka kumagwaro. Ndobva Jesu ati dudzira rugwaro rwaitaura pamusoro pezvake. Ndobva avaudza akati rugwaro urwu rwaitika nhasi munzeve dzenyu rwekuti mesaya aripo panapa. Saka kana pane vanhu vakuda kuponeswa, vanhu vanoda kudzikinurwa, vanhu vanoda kubuda muhondo murima, vanofanira kutarisa kuna Messiah, because the anointed one aripo pakati penyu. Saka Jesu anoti rugwaro urwu rwaitika nhasi pakati penyu. Saka kana achitarisa kudare Jesu achiti rugwaro urwu rwaitika pamberi penyu, zvinoreva kuti kana rwatoitika saizvozvo, vanorava vanofanira kucherechedza. Zvikanzi chii Messiah basa rake raanofanira kuenda nderekuita sei, Jesu ndobva adescribe akati izvi zvinhu zvese zviri pasi apa ndizvo zvandakauya kuzoita. Saka taakutarisa manje kuti Jesu akanga auya kuzoita sei. Zvikanzi wakandizodza, ndobva atanga achiti kuti ndiparidzire varombo evhangeri. Saka chokutanga panapa tinoda kuti tione kuti vari kunzi varombo ndavanani. Varombo evhangeri. Saka uchaona kuti scripture iyoyi ikawanikwa nevakomana vechizvino zvino, vakomana macharismatic preachers, varume vekurova homwe dzevanhu, vakomana vanotora mari, tora mari United, vanobva vati pakanzi ndiparidzire varombo, iye anobva atoti vanhu vese vari kutambudzika iye zvinozvi, ndini ndakatotumwa kwamuri imimi kuti ndikuparidzirei kuti mubude munhamo iyoyi. Vanobva vati I receive. Yet the scripture haina kumbonyorwa kuti pachaita pastor gumbonzvanda vachasumuka vachitaura kuti ndo vakudzikinura vanhu munhamo yenyika inoyi. Yet nhamo iri kutaurwa apa neurombo huri kutaurwa apa hauzi hwekushayiwa masamba etii, ende hauzi urombo hwekushayiwa basa, ende hauzi urombo hwekuti washayiwa mari yeschool fees, zvokuti ukanzwa vhesi yakuparidzwa iyi pana pastor akamira pamberi pako unotanga kufunga kuti aiwa nhasi ndadzikinurwa, urombo hwangu hwapera. Urombo huri kutaurwa naJesu apa urombo here hwekuti munhu ashayiwa chikeni, urombo here hwekuti munhu ashayiwa mabhagidhi eupfu. Saka uchaona kuti vakomana vakainhonga scripture iyoyi vanobva vaimonyorora manje vachiti ndini ndakatumwa kukudhilivhai panhamo dzenyu. Zvino kana dai varivo pastor
vakatumwa kudhilivha munhu panhamo dzake dzepanyama vanozotiparidzira sei vhesi vangadai vangotora masamba kumba kwavo vakaenda kunomupa, kana dai vangadai vangodziva kuti mwana wenyu haana school fees, vaingofanira kutora mari vokubhadhara school fees vobva kuti ndii ndakatumwa kudzikinyura urombo hweschool fees. But panapa uchaona kuti tine mapastors vari kushandisa scripture yemuridzi kuti vataure nyaya dzavo pamusoro pevhesi yakataurwa pamusoro peupenyu hwomumunhu. Saka Jesu paari kuti mweya waShe uri pamusoro pangu nokuti wakandizodza. Ronzi akandizodza kuti ndiparidzire varombo evhangeri. Saka varombo, urombo hwekushayiwa mari yechigayo hunoda evhangeri here? Kana dai vhesi iri zvainoreva, uchaona kuti pari kunyepwa ipapa kana pamera pasita pamberi pako achiti ndakakutumwa kuzokuparidzirai kuti mubude muurombo, achitaura kuti urombo hwekushayiwa bhondi kana urombo hwekushayiwa yusa. Hauziwo urombo hwaitaurwa panapa, because izvozvo zvese izvozvo hazvidi vhesi kuparidza kuti munhu awane US dollar. Hapaparidzwe vhesi, panoudzwa vanhu kuti gonai kushanda, uye izvozvo hazvidi vhesi. Vanhu vari kuda mari vanotomukira kumabasa wotonoshanda kana kusakura gadheni rako wotanga kutengesa mavegetables ako woita mari. Izvozvo hazvidi vhesi izvozvo izvo. Saka munhu akasumuka akaverenga vhesi iyi akati mweya waShe uri pamusoro pangu nokuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo evhangeri. Iwe wobva wati nokuti handina mari yeschool fees, pastor vari pamberi pangu ava, kana muvhangeri ari pamberi pangu ava, kana apostle ari pamberi pangu, kana prophet ari pamberi pangu ava, ndo vauya negood news kuzondidhilivha paurombo hwekushayiwa mari yeschool fees. Saka unenge usingazive magwaro. Unofanira kutanga kudzidziswa kuti gwaro rose rakanyorwa pamusoro mubhaibheri rese rakataura pamusoro paKristu. Chinonzi gospel inyaya dzaJesu Kristu dzekudzikinirwa kwako, kwete panyama but zokuponeswa kwako pamweya wako, because iwewe wakafa kare usati wawana evhangeri yaKristu uri murufu. Saka panapa tinenge tine problem manje. Kana taana pastor vari kumira pamberi pegungano tobva wati ndini ndakanyorwa ipapa, ndini ndine mweya waShe uri pamusoro pangu, ndakatumwa kuti ndikudzikinyurei, ndakatumwa kuti ndikuparidzirei mimi ndidzikinyure varombo. Iwo bva wati I receive. Zvoreva kuti unofanira kutanga watombotariswa brain dzako iwe wacho nyakureceiva kuti unoziva here zvinodudzirwa nemagwaro, because magwaro haataure zvekureceiva zvenyama izvi, ari kutaura pamusoro pemweya yevanhu. Saka ngatidzokerei kugwaro rati kuti ndiparidzire varombo. Ndopataura kuti urombo huri kutaurwa ipapo ndehwei. Unoziva here kuti Adhamu paakasikwa naMwari paya akasikwa Adhamu akapiwa simba, dominion pamusoro pehwe dzese, pamusoro pezvinhu zvose, pamusoro pezvinhu zvose zvanga zviri mubindu zvese muEden. That is according to chapter 1 from verse 26. Ukaverenga chapter 1 verse 26 uchienda mberi uchaona kuti Adhamu wakapiwa simba rinonzi dominion. Zokubva apiwa simba rokunema mhuka dzose, ndokubva arayirwa kuita zvinhu zvose, kureva kuti munhu akanga aine power nokuti presence yaMwari yakanga ichiri maari, umwari hwakanga huri maari. So munhu panguva iyoyo aigona kunzwa Mwari vachitaura naye. Mwari vaitotaura naAdhamu direct. Mwari vaitotaura naAdhamu. Mwari vaitouya kuzoonana naAdhamu, zvichireva kuti the glory of God was still upon Adam. Yanga ichiripo glory, kubwinya kwaMwari kwakapfekedzwa pana Adam. Saka umwari hwaiva muna Adam. So Adam was rich because Mwari vaitaura naye. Adam could hear the voice of God direct, could hear God vachitaura naye. So Adam was rich because of the word of God. Adam was rich because he had everything pamberi pake. He had God on his side. Mwari vaitotaura naye. Saka chaivo Adamu wakanga akapfuma chaizvo. Adamu wakazoita murombo sei
zuva ravakanzwa izwi radhiabhurosi ndokubva vadya muti wakanga ukarambidzwa. Disobedience ndokubva yamubvisa mupresence yaMwari. Uchanzwa ipapo bhaibheri richiti Adhamu vakatanga vachipedza kudya muti wekuziva zvakanaka nezvakaipa, vakatanga kuziva kuti they were naked. Saka kana vakatanga kuziva kuti vari naked, they became poor. Munhu asina kupfeka panyama vanondomuti murombo, but Adam akanga asina kupfeka the glory of God, meaning kuti Adam became naked and he automatically became poor on that very day. Saka Adamu asingachanzwe Mwari murombo, Adamu asingachanzwe kutaura kwaMwari, Adamu asina access naMwari, akabva ava murombo Mwari ndobva vamutonga. Pavhesi ya 15 ndobva vatanga kuisa mutongo, akaisa mutongo ndobva vamudzinga munyika yaane access yeupfumi hwavo, where Adam could hear the voice of God, where Adam could see or visualize God. Saka Mwari vakamudzinga muEden vakamuisa munyika yaakandoita nhapwa maindoshingaira neziya, kuita kuti Adam became poor, not physically but he was spiritually poor, because akanga asingachagone kutaura naMwari uye akanga asingachanzwe Mwari. Saka kana pachitaurwa zveurombo hapasi kutaurwa vanhu vakashayiwa mabhondi nemayusa nemaranzi nemakwacha. Pari kutaurwa vanhu vasingachagone kuwana the word of God, vanhu vasina access yekutaura naMwari, vanhu vari very much down in terms of kuti havachagone kuwana access to God. Saka urombo huri kutaurwa ipapapa, pari kutaurwa vanhu vasingachagone kuva neaccess naMwari, vanhu vakabviswa glory yaMwari nokuda kwekuti vakatadzira Mwari muna Adhamu. Saka panapa Jesu ari kuti ndini ndakauya kuzoparidzira varombo ivhangeri. Pandakazodzwa ndakatumirwa kuzoparidzira varombo ivhangeri. Saka varombo ava ndevapi? Tati varombo ndo vasina access to God, vakabviswa the glory of God. Glory of God yacho ikabviswa muna Adam. Saka ukaverenga 5 yavaroma chapter 5 verse ya 12 inoti nokuti rufu chivi sezvo chakapinda muvanhu vose pavakagamuchira, in fact vanhu vose vakatadza muna Adhamu ndobva vafa muna Adhamu. Saka ukanoverenga bhuku yaRomans chapter 5 verse ya 12 inotaura kuti rufu rwakazotonosvika futi kuvanhu vose nokuti sini yakapinda nemunhu mumwe chete kuvanhu. Saka munhu mumwe chete ndiye akatiunzira sini, ndobva tafa tese. Saka vanhu vakaunzirwa sini naani? Vanhu vakaunzirwa sini naAdhamu, ndobva vanhu vaunzirwa futi rufu naAdhamu. Saka vanhu they are poor in terms of in terms of mweya wavo. Mweya yavo yakaita urombo because yakafa, vakasara vachirarama munyama muna Adhamu. So this chapter 5 verse 12 yaRomans inotaura ichidai so, rega ititei kuverenga. Therefore just as through one man sin entered the world, saka nokuda kwemunhu mumwe chete, kuburikidza nemunhu mumwe chete, sin yakapinda yakasvika kuvanhu vose, and death through sin, and thus death spread to all men because all sinned. Saka pari kunzi chivizo chakapinda muvanhu nokuda kwemunhu mumwe chete, nerufuwo rwakapinda kuvanhu kusvikira kuvanhu vose. Saka vanhu vose vakafa nokuti vose vakatadza. Vanhu vose vakatadza rini? Vakatadza pakatadza munhu mumwe chete. So when Adam sinned, sin yakasvika to mankind, yakaspreada kuvanhu vose, kureva kuti munhu wese anoberekwa akafa, munhu wese anoberekwa ari poor, spiritually anenge ari poor. Saka Jesu ari kuti ndakauya kuti ndiparidzire varombo ivhangeri. Vari kunzi varombo ipapo ndo vakafa mumweya yavo, vasisina glory of God, vanofanira kuti vaparidzirwe. Varombo sei? Because nyama yavo imhenyu but mweya yavo inotambudzika.
saka uchaona description iri pana chapter 4 ipapapa inoenderana nemunhu asisina access to God, asisina mukana wokunzwa Mwari vachitaura maari. Saka uchanzwa pachinzi kuti ndiparidzire varombo ivhangeri. Saka ukanoverenga bhuku yaMatthew chapter 5 uchanzwa Jesu akutaura urombo hwacho kuti hwakaita sei, vanhu vaakanga atumirwa kuzoparidzira. Saka uchatoona pachinzi naJesu pavhesi ya3 vhesi ya2 inoti then he opened his mouth and taught them saying, ari mugomo paya, blessed are the poor in spirit. Saka urombo uhukahwu hahuzi urombo hwekushayiwa mavheji, urombo hwekuti mweya yevanhu through Adamu munhu wakabviswa glory kumweya wake ndobva afa mumweya wake. Saka Jesu ari kuti vakaropafadzwa varombo pamweya, for theirs is the kingdom of heaven. Saka munhu akatenda kuti ndakafa, mweya wangu wakafa, iyeye anotenda kuti akafa uye urombo hwake hauzi hwepanyama, urombo hwake ndehwemweya, ndiye akauyirwa naKristu kuti aparidzirwe ivhangeri. Saka chinonzi ivhangeri chii, uye Jesu Kristu waizoparidza sei vhangeri yacho? Jesu haasi aivira papulpiti otanga atenda inini tenda inini. Aiwa, Jesu paakaberekwa ane zviratidzo zvainongedzera kuberekwa kwake zvokuti Israeri yaifanira kuziva kuti ndiye Mesaya, yobva yatenda kwaari. Saka Jesu paari kuti ndakauya kuzoparidza, haana kuuya kuzofamba ichi tendeukai tendeukai. Aiwa, iye ndiye mharidzo yacho. So kuberekwa kwake nokutanga kwake kufamba achitenderera, painzi abva kuKapenaume aenda kwakati pamubasha aingoita tumwe chizviratidzo. So iye anga asingati ndini Mesaya ndini Mesaya, but vaifanirwa kumuona mukarekta yake kana dai vainzwisisa magwaro ose, nokuti iye ndiye akanga akanyorwa pamagwaro ose. Saka zvoreva kuti Jesu paakanga achitofamba ndiye akanga ari mharidzo yacho. Inonzi ivhangeri youshe chii? Inonzi ivhangeri ichii? Inonzi gospel chii? Zvanzi kuti ndiparidzire varombo gospel. Saka rinonzi gospel nderipi? Kana patotaurwa zvegospel totaura kutaura kuti rinombonzi gospel rinenge rakaita sei? Kungomira here wotanga kuparidza wotoenda kuparidzirai wototi ndo gospel. Chinombonzi gospel chii? Saka gospel tinonoriona richidudzirwa nemuapostora Pauro kuvaKorinde pachapter 15 verse 1 to 4. Tingangoverenga chapter 15 verse 1, 1 Corinthians chapter 15 verse 1 to 4. Zvino hama dzangu, ndinokuzivisai vhangeri yandakakuparidzirai, iyo yamakagamuchiravo neyamunomiravo mairi, iyo yamunoponeswavo nayo kana muchibatisa nomutoo wandakakuparidzirai, wandakaiparidza kwamuri kana musina kutenda pasina. Nokuti pakutanga takakupai izvo zvandakagamuchiravo, kuti Kristu wakafira zvivi zvedu sezvo zvakanyorwa pamagwaro. Saka uchaona kuti magwaro ose anofanira kutaura kuti Kristu, inonzi ivhangeri, kuparidzirwa kwekuti Kristu wakafira zvivi zvedu. Ndobva zvanzi naPaul according to scripture, zvichireva kuti kana ukasanzwisa magwaro kuti anotaura pamusoro pekuti Kristu Mesaya wakafanira kuuya otambudzika pamusoro pedu, obva andofa pamuchinjikwa, asi kana achinge afa anofanira kumuka, so that kunonzi naJesu ndakauya kukuparidzira varombo, zvinoreva kuti zvinhu life yake, maberekerwo nekurarama kwake nokufa kwake nokumuka kwake ndo ivhangeri yaakaparidza. Iye Kristu haasi aizoparidza, ivhangeri yaizoparidzwa nevanosara vachitenda kuti ndo zvakauya kuzozadziswa nemukomana uyu. Saka panapa ndichitotaura izvi ndiri kuparidza ivhangeri yakanga ichifanira kuparidzwa naKristu, yaakaparidza kare nokuuya kwake. Ichi takuparidza tichitonongedzera kuti ndo zvaitaurwa nemagwaro. Pese painzi mweya wacho uri pamusoro pangu, wakandizodza. Akanga akazodzwa ndiKristu, aiye nemweya wacho ndiJesu, uye ndiye futi akanga achifanira kuparidzira varombo. Varombo vacho vanhu vakanga vasina gospel, vanhu vakanga vaine nzara yekushayiwa vhangeri rokudzikinurwa kwavo, raifanira kuti ritaurwe kusvikira anodzikinura aratidzwa kwavari. Saka panapa uchaona kuti uchiteerera saizvozvizvi uchaona achitotaura kuti
ndakanzi paridzire varombo ivhangeri. Varombo vakaitwa varombo veivhangeri kubudikidza muna Adhamu, nokuti Adhamu paakadya akabva afa, akabva atambudzika, akabva ava murombo nokuti wakasara ari naked. The glory of God yakaitwa, he was undressed nadiablos mubindu paendo pasara ari naked, akabviswa glory yaMwari, akapfekedzwa urombo naSatani. Saka ivhangeri inofanira kuti paridzira kuti tidzoserwe upfumi hwedu. Saka tozwa ivhangeri chinzi iye wakaitwa murombo kuti imi muve wakapfuma. Saka Jesu Kristu kana achinzi wakaitwa murombo, hazvisi kureva kuti Jesu Kristu wakaita murombo wokushaya mari. Aiwa, Jesu Kristu wakanga ari Mwari. Paakadzika muumwari hwake kupinda munyama, ndo paakaita murombo, because kupfeka nyama. Jesu angopinda munyama, watova murombo, because nyama iyoyo inotakura rufu, inogara zuva rimwe nerimwe nyama yakatakura rufu. Ndosaka paakapinda munyama akabva ava nezvivi, paakava nezvivi akabva aenda pamuchinjikwa, nokuti kuvaRoma chapter 6 tinonzwa kuti mubayiro wezvivi ndirwo rufu pavhesi ya 23. Saka Jesu paakaita sin nokupinda munyama, wakanga akwalifaya kuti aroverwe pamuchinjikwa nokuda kwedu, kuti tiponeswe, tibviswe paurombo, tive vakapfuma. Saka kupfuma kuita sei? Kupfuma kuparidzirwa ivhangeri yeupenyu, todzoserwa kuupenyu, tobuda mudeath. Saka hazvireve kuti munhu akanzwa pachinzi kundiparidzire varombo anenge achifanira kuvataura kuti muchapinda mabasa, you shall receive your car, you shall receive your what. No, ivhangeri yeurombo ndeyekuti mweya yevanhu yakaenda pakutambudzwa, yakaenda pakurarama iri pasi peutapwa, inofanira kudzikinurwa neivhangeri yaKristu Jesu. Saka panapa pari kutonzi nokutanga, nokuti pakutanga ndakakupai izvo zvandakagamuchiravo, kuti Kristu wakafira izvivi zvedu sezvo zvakanyorwa pamagwaro, uye kuti wakavigwa akamutswa nezuva retatu sezvo zvakanyorwa pamagwaro. Saka ukasaziva magwaro manje unogona kutadza kunzwa zvaKristu, because pamagwaro ndo pazvakanyorwa. Saka ipapapa hapagone futi kuti munhu asingaverenge magwaro ati ndinofanira kuzviziva zvinhu izvi. Hazvizivikanwe nevasingazive magwaro uye vasingaravi magwaro, zvokuti bhuku yainyorwa yaIsaya yaitaura pamusoro pekudzikinurwa kwevanhu kubudikidza naKristu. Kana Kristu achinge aratidzwa, vanhu vodzikinurwa, vanhu voponeswa, vachibudiswa muutapwa, vachibudiswa mukumbunyikidzwa kuti vadzoserwe muupenyu, sezvo zvakanyorwa mumagwaro. Saka Jesu wakadudzira rugwaro rwake. Saka tati varombo ndo avo tavaonesa kuti varombo ndo urombo hwacho ndehwekuti munhu wakabviswa glory yaMwari, akasara asina access to God, to the word of God, asisina access kunzwa Mwari vachitaura maari, iwo wakanga hwaurombo. Saka zvonzi vane mwoyo, zvikanzi uye wakaita kuti ndidzikinure vane mwoyo yakaputsika, to heal the broken hearted. Rechirungu ndo robudisa ipapa, reshonari harina kupabudisa pekuti to heal the broken hearted, because reshona harina parakataura izvozvo, rakajamba ipapo pekuporeswa kwevane mwoyo yakaputsika. Rakangopfuura richijamba richibva ratomhanyira kune dzimwe nyaya, rikajamba nyaya yekuponeswa kwemwoyo yakaputsika. Uchanzwa kunzi anobva ati wakandituma kuti ndizivise vakatapwa kusunungurwa kwavo. Apa angomhanyira kuna vakatapwa, but vane mwoyo yakaputsika havana kutaurwa. So pari kunzi the broken hearted, hapasi pekuti musikana akabrekwa mwoyo wake nemukomana, zvokuti akanzwa kuti inini I was sent to heal the broken hearted napasi okauti anasi today is my day, because ndina John akandibreak heart. Haisi heart breaking iyoyo. The broken hearted, vanhu vane mwoyo yakaputsika rini? Because Adam paakabviswa mupresence yaMwari muEden, zvechokati mwoyo wake wakarwadziwa, because he knew kuti I had all the privilege yekunzwa Mwari neaccess to zvinhu zvaMwari, but now handisina access kushoko raMwari uye handisina access nekunzwa Mwari vachitaura rini, sezvo zvaimbova pakutanga. Saka mwoyo wake wakaputsika. Munhu ane mwoyo wakaputsika munhu anenge asina access
kunzwa zvaMwari. Saka Jesu aiti hamusina access kunzwa zvaMwari, ndofanira kukudzikinurai ndichikudzoserai kuna Mwari. Saka ukaverenga ipapo uchanzwa kuti paparable yemuSamaria wakanaka iri kuna Luke chapter 10 kubva verse 25 kusvika verse 35. Ukanoverenga zvakanakanaka kuchitangira verse 30 uchanzwa pachinzi uyo muSamaria waibva kuJerusarema achienda kuJeriko wakawirwa namatsotsi, vakamurova, vakamukuvadza, vakamusiya oda kufa. Zvichireva kuti Adhamu paakanga ari muEden, paya paakaitwa undress hembe, wakakuvadzwa naDhiabhorosi. Paakakuvadzwa haana kufa. Saka pana pari kunzi vane mwoyo yakaputsika, zvireva kuti vanhu vari injured, vanhu vakakuvadzwa, vakasiyirwa ma-injuries naDhiabhorosi ekuramba vachirwadziwa kuti had it not been kuti hatina kudisobeya, dai tiine privilege. Saka Jesu ari kuti ndo vandakauyira ivavo kuti ndivadzosere futi paupenyu, vane mwoyo yakaputsika. Zvikanzi wakandituma kuti ndizivise vakatapwa kusunungurwa kwavo. Saka vari kunzi vakatapwa ava vanenge vakatapwa havo. Ukanoverenga Romans chapter 6, vaRoma chapter 6 verse ya 17 inotaura kuti vanhu vose pavakanga vakatadza vakanga vari varanda vezvivi. Saka vanhu vakanga vakatapwa nokuda kwesini. Patakatadza muna Adhamu takabva taita vatapwa vezvivi, saka takabva tagara muutapwa. Saka Jesu ari kuti nokuda kwekuti pamakatadza muna Adhamu makaenda asi pesini, saka makaitwa vatapwa. Saka ada kukudzikinurai, kukudhilivhai from that bondage. Saka tinodzikinurwa sei? Tinodzikinurwa chete kana tichinge tanzwa the gospel of our Lord Jesus Christ. Saka gospel raJesu Kristu rikasasvika kuvanhu, vanhu vanoramba vakatapwa mweya yavo vanoshayiwa solution yedeliverance yavo, vanoshayiwa solution yenzira yavo yeruponeso. Verse ya 17 yechapter 6 yavaRoma. Asi Mwari ngaavongwe nokuti imi maiva varanda vezvivi mukazoteerera nomwoyo rudzi urwu rwedzidziso yamakaiswa kwairi, makasunungurwa pazvivi mukava varanda vokururama. Saka Jesu ndiye ari kuti ndidzikinure avo vakatapwa nguvai, vakatapwa muna Adhamu, vakapiwa zvivi nokuda kwekutadza ikoko, vakatanga kurarama vari varanda vezvivi. Because Adhamu paanotodzingwa anonzi uchandoita muranda kunze uko, uchandodya zveziya rako, zvichireva kuti Adhamu became a slave, muranda wesini. Saka zvinonzi zvavakanga vari pasi pemurayiro pesini vakanga vaiswa futi pasi pelaw, according to vaGalatia chapter 3, verse ya, ukanoverenga vaGalatia chapter 3 verse ya 23 inotaura kuti kana munhu musini manje aizofanira kupiwa law obva aiswa pasi pemurayiro, because ari under bondage. But ukanoverenga chapter 3 kusvika verse ya 25 zvanzi kare takanga tiri pasi pemurayiro takamirira kutenda kwaizoratidzwa, asi kutenda kwakati kuchisvika tikabviswa pasi pemurayiro. Saka zviva kuti Kristu ndo basa raifanira kuita iroro rokudzikinura vanhu under that bondage, achivadzosera futi kuupenyu, achivabvisa pakuva varanda vezvivi, achivaendesa kuupenyu vanenge vatenda kwaari kuti avape freedom. Ndosaka uchizonzwa kuJohn chapter 8 verse ya 32 achiti muchaziva zvokwadi uye zvokwadi chakusunungurai, zvichireva kuti vanhu vaifanira kuziva Kristu. Kana vachinge vaziva Kristu vova freedom, vova vanhu vakadzikinurwa kubva musini. Saka ukaenda kwaGalatia chapter 5 unonzwa Paul achiti chengetai kusununguka kwenyu muna Kristu, zvichireva kuti vanhu vambenge vakasungwa. Vanga vakasungwa rini? Vanga vari pasi pesini, saka vanga vari pautapwa. Saka Jesu Kristu ari kudescribe kuti ndozvandakauyira kuti ndidzikinure vakatapwa, zvonzi namapofu kuti vaonezve. Saka Satani, Dhiabhorosi, paakaita kuti Adhamu adye muti uya achimudzingisa mubindu muya wakamuita mwana werima. He became a slave of the sin.
wakava muranda wechivi. Zvaakava muranda wechivi zvoreva kuti kunze kwakasviba. Kana pachinzi namapofu kuti vaonezve, kana pachitaurwa zveupofu hausi upofu hwemaziso, because mapofu kana kuti vanhu vasingaone havazi vazhinji panyika panapa, zvokuti titi Kristu ndo akawira kuti adaura pavasingaone. Vasingaone kuchaona kuti pavanhu 200 kana kuti pavanhu 1000 togona kuwana vanhu vasingaone vasingapfuuri 10. Saka Jesu haanganzi anga achiita ari kuparidzira gospel rekusaona kuri physical. Kusaona ukwangu kusiri physical zvinoreva kuti vanhu pavakaenda under the sin, vakaenda mudarkness, vakabva vaenda murima. Pavakaenda murima vakanga vasikachagoni kuona. Saka ukanoverenga vaEfeso chapter 5, Paul anotsanangura kuti imimi kare makanga muri pasi perima. Saka zvaanotaura kana mamuri pasi perima zvoreva kuti manga musikachaone. Saka upofu ihwohwo hauzi upofu hwemaziso epanyika panapa, upofu hwemumweya. Ndo hwainzi naJesu navasingaone kuti vaone, ndo vandakawira ivavo. Saka ukaverenga vaEfeso chapter 5 verse 8 inoti nokuti kare maiva rima, asi zvino muri chiedza, munachefambai sevana vechiedza. Zvichireva kuti Jesu Kristu basa raakanga auya, it was to deliver vanhu vari mudarkness, vari kunzi vamapofu. Zvoreva kuti vanhu vakanga vasingaone spiritually, vanhu vakanga vasingaone zvemweya, mumweya vakanga vasingachatomboone. Saka vanhu vakanga vasingaone mumweya ndo vaifanira kudzikinyurwa vavadzosera futi mukuona. Why? Because iye Jesu Kristu ndiye akanga ari chiedza. Ukaverenga zvakanaka iye anoti ndini chiedza kuna John. Akazvitaura mumachapters anoti John chapter 8 verse ya 12 achiti ko hamusi here kuti pamwe pacho 11 dzaJohn akataura izvo achiti hamusi here kuti nguva 12 mukafamba nemasikati hamungagumburwa. Zvireva kuti iye ndiye anga ari light. Zvireva kuti aibvisa vanhu vasingaone. Munhu asingaone zvoreva kuti munhu akasvikirwa, munhu wese anoberekwa akafa, saka anenge asingaoni. Saka munhu akafa haoni. Munhu wese anotozotanga kuona kana achinge anzwa evhangeri yaKristu. Evhangeri yaKristu ndo inosvinudza. Akazvitaura paakanga aporesa mukomana akanga asingaone pachapter 9. Anozotaura kuvhesi ya 39-38 uku achiti ndakauya kuti vanoona varege kuona nevasingaone vaone. Zvichireva kuti vanga vasingaone ndo vanhu vanotenda kuti ivo vakanga vakafa muna Adhamu. Vanoti vanoona ndo vari kuti havana sini. Saka munhu wese ari kuzviti anenge achiti hana chivi ari kuti haoni, anoona. Saka kana achiona zvonzi naJesu iyeye achaita bofu. Upofu ihwo ndewekuti achaparara. Saka hakuna munhu anogona kudeclare self righteousness. Munhu anofanira kutaura kuti ini handitoone, ndakaberekwa ndakatofa, ndiri kutoda kudzikinurwa kuti ndiwane upenyu. Saka panapa pari kutaurwa nyaya dzekuti nevari vasingaone kuti vaone, nokuti Jesu Kristu ndiye akanga ari chiedza. John chapter 9 anoti verse 4 ne5 anoti ndichiri panyika ndini chiedza. Saka zvaano pano kana vanhu vatanga kunzwa vhangeri raJesu Kristu meso avo anosvinuka, votanga kuona. Meso ari kusvinuka ndeemweya ekuti vanomuka kubva kurufu rwavo nokuda kwevhangeri yaJesu. Kana achinge vanzwa evhangeri yaJesu vodzoserwa kuupenyu. Saka Jesu panapa ari kutaura kuti nekusvinudza vakanga vasingaona, ndiregedze vakatsikirirwa. Saka kana munhu achinzi ari oppressed, set liberty those who are oppressed. Vanhu vanga vari oppressed, vanga vari oppressed how? Vanga vari oppressed nokuda kwesin, nokuda kwechivi. Vanhu ivavo vakaiswa pasi vanga vakambunyikidzwa ndobva vagara vari mukutadza. Ukaverenga chapter 6 yandamboverenga ndikabata pane chimwe chikamu yeRomans, ukatangira pavhesi 8 inoti makasunungurwa pazvivi mukava varanda vokururama. Saka zvonzi panapa ndiregedze vakatsikirirwa. Ndo zvaakataura pachapter 18 yatativerenga, pachapter 18:4-18 yaLuka ndo yatiri kuita refer to. Kuregedza kwake vakasunungurwa kuita sei? Zvinoreva kuti he was going to deliver. Vanga vari oppressed nesin. Verse 19 inoti yechapter 6
yeRomans chapter 6 verse 19, ndinotaura nokutaura kwavanhu nokuda kwokushayiwa simba kwenyama yenyu, nokuti sezvamakapa mitezo yenyu kuti ive varanda vetsvina nevezvisakarurama zvinoisa kune zvisakarurama, naizvozvo ipai mitezo yenyu zvino ive varanda vokururama kunoisa kuutsvene, nokuti panguva iyo muchiri varanda vezvivi makanga makasununguka pakururama. Zvino maiva zvibereko zveiko panguva iyo pazvinhu izvo zvamunonyadziswa nazvo, nokuti kuguma kwazvo ndirwo rufu. Asi zvino makasunungurwa pazvivi, mava varanda vaMwari, mune zvibereko zvenyu zvinoisa kuutsvene, uye kuguma kwazvo ndiko upenyu husingaperi. Saka Jesu Kristu ndo vaiti ndinoda kuti ndiregedze vakatsikirirwa. Saka vanhu vose vanga vari under oppression yesin, vambopiwa murayiro kuti vararame pansi pavo, vaizodzikinirwa naJesu kubva kusini nokutenda kuna Jesu Kristu. Ndo zvaaiparidza pachapter ya4 verse 18 to verse 21 ya Luka, yaanoti mweya washe uri pamusoro pangu, mweya washe wanga uri pamusoro pake, nokuti ndiye akanga akatumwa kuzoparidza kuti vatenda kwaari vaponeswe. Onzi akandizodza, anga akazodzwa, because ndiye Mesaya zvinongoreva kuti anointed one, zvinoreva kuti muzodziwa waMwari. Ndataura ndikati hatina mumwe muzodziwa kunze kwaKristu. Hanzi kuti ndiparidze evhangeri, zvirava kuti life yake ndo evhangeri yaakaparidza kubva achiberekwa kusvikira achifa nokumuka nokudzokera kuna Baba, ndo evhangeri yaakaparidza. Zvikanzi wakandituma kuti ndidzikinure, ndidzivise vakatapwa kusununguka kwavo. Saka vanga vakatapwa vaifanira kusununguka papi? Ndivo avo vakanga vakatapwa vaifanira kusununguka zvikuru kuti vabviswe pasi pechivi chavakanga vakurarama pachiri, vachidzoserwa paupenyu. Vanzi kuti ndiporese. Pane paanga achiti to heal vane mwoyo yakaputsika. Saka kurapa kwake ikoko kunonyorwa, kuna zvakazarurwa. Chapter 22 ndiye muti wakanga uri wakaonekwa naJohn pavhesi ya 2. Zvakazarurwa chapter 22 verse ya 2. In the middle of its tree and on either side of the river was the tree of life, which bore 12 fruits. Each fruit yielded its fruit every month. The leaves of the tree were for the healing of the nation. Achitaura achitini musomo, hanzi muti wandakaona mukati mweya wandakazoratidzwa achiratidzwa pakupedzisa, zvika ndakaona muti wanga uri pakati kati pebindu, ndikaona kumativi avo ose wanga wakakomberedzwa. Pakati pavo iwo muti wacho wakanga uine zvibereko zvine 12 zvaibereka nenguva yazvo, but wanga uine mashizha awo. Mashizha acho akanga achishandiswa kurapa. Saka healing yaitaurwa ipapo yekuti ndicharapa vanhu ndeyekuti Jesu Kristu achaita restore mahatsi evanhu vose kuna Baba. Vanhu votangazve kuwana upenyu, vawana upenyu husingaperi. Saka pari kunzi kuti ndiratidze, ndizivise gore rashe, zvinoreva kuti Kristu ndo vaifanira kuratidza upenyu kuvanhu vanenge vatenda. Gore rashe rairatidzwa kuvanhu vanenge vatenda vachipiwa inonzi everlasting life. Vose vatenda kuna Kristu, iye anoti ndinoenda vatora ndiende navo kuna Baba. Saka ndiye chete anogona kuratidza vanhu gore rashe, ndiye anogona kusvitsa vanhu kueternal life, ndiye anogona kuendesa vanhu kuupenyu husingaperi. Saka Jesu Kristu ndiye akadzikinura zvanga zvakatapwa akupinda muJerusaremu. Ukaverenga chapter 19 yaLuke, ane paakatotuma vanhu kuti notora mbongoro yange yakasungirirwa. Saka that animal yanga iri under oppression, ndo kusungwa kwanga kwakaita munhu, ndo zvaidudzirwa kusunga kwanga kwakaitwa munhu nesini, ari muranda wechivi, kusvikira Kristu achiuya kuti adzikinurwe. Saka vese vanotenda kuna Jesu Kristu vanosunungurwa, vanoregedzwa kubva pakutsikirirwa kwavo nesini, vanoiswa at liberty.
they will be set at liberty naKristu kubva paoperation yesin. Saka vanhu vanofanira kugamuchira chii? Vanhu vanofanira kugamuchira evhangeri yaKristu vachinzwisisa, vasingagamuchire zvimwe zvinhu, nokuti evhangeri yose, infact magwaro ose anotaura pamusoro paKristu Jesu. Hama, mweya waMwari ngautibatsire tiwanirwe nyasha. Regai ndiwane nguva yekunyengetera nemi panguva inoyi nokuda kwechidzidzo chatawana pazuva rino. Ishe Jesu Kristu, toda kutendai nokuti makarurama, toda kutendai nokuti muri mwanakomana waMwari, toda kutendai nokuti imi moga ndimi makatifira pazvivi zvedu, makafira marudzi ose, mukavadzikinyura pazvivi, mukavapa upenyu nokuti makamuka kubva kuvakafa. Imi mugere kurudyi rwaMwari, vose vanotenda kwamuri vachauya kugara pamwe chete nemi. Toda kutendai Jesu, takamirira nguva yekudzoka kwenyu, pamuchadaidzira nenzwi guru kuti vose vakatenda kuevhangeri renyu vasumudzwe vagova nemi kumakore. Kudzwai Jesu, dzima ranguva ichikwaniswa. Tinokupai mbiri yose muzita renyu Jesu. Amen.